mishonga uroi pamwe chete noruchira zvinotita tisakubudirira takafanira kuti tizviregedze kuti tifambe namamwe marudzi kare kare nokuda kwaishe tichazosangana pamwepo tichitaura nyaya dzemagundano ayo takakunda nawo marudzi kare kare nokuda kwaishe tichazosangana pamwepo tichitaura nyaya dzemagundano ayo takakunda nawo marudzi umbavha umhondi pamwe chete nokuroro zvinotita tisakubudirira takafanirwa kuti tizviregedze kuti tifambe namamwe marudzi umbavha umhondi pamwe chete nokuroro zvinotita chokwadi munotereka ndokambo akakanyorovera akaambuka nemashoko anobata akakarongwa nemazvo akambo kakashaurwa nekunyorwa anaye kamushakabvu Paulo Piri aibva kwaMutare kumakomoyo akasiya musi wa 12 July 1995 12 July 1995 waivepi muteereri panguva iyo nawo marudzi kare kare nokuda kwaishe ndiye watiri kubata kambiri yake pazuva ranhasi kanibonzwa mbiri yake Paulo Piri ndakaenda kwaMutare kumakomoyo ndikanoita hurukuro neveukama ikoko kwaMutare ndine urombo kuti gogo vandakaita hurukuro navo vanoamai nyakubereka nyakutumbura iye Paulo Piri vakazotisiya mushure mokunge ndaita hurukuro navo gogo vakazoshaya vakatungamira kuenda kumusha nesiwo tinoteera ikoko toti gogo Piri zororai murugare muchandiregerera paka ndova tichazinge tichinzwa kaizwirawo gogo vachitiitira nhanga rovanzi pano paNational FM muchirongwa chedu kagamba remhanzi gamba ratinaro nhasi uno mwana wawo anoyeka mushakabvu Paulo Piri Malawi. papi kumalawi Mtengo Mbaramba. makamoenda Malawi remi Andisati. kumakasangana nawo se Ndakaonana munomu. gore ripi ro Gore rachandishatiziya kare. saka imi kwenyu mukumusha ndekupi Johannesburg. South Africa futi mesa musewe muno masi makasangana muno koma maizi Muno ndakaona mayangu akagarorwa munomu. Kwauchiuya namayangu kuno. Mai kwakuzoshaika. Ini kwakusara. Kwabva tozoonana manje. Kwashiturana. asi makaberekerwa Johannesburg Ndakaberekerwa Johannesburg. munomboendako Andisati wana wazukuru awanza vasina namai
asi koko kune mhuri yenyu kai andina ba kumusha hama dzangu ndio dziriyo. Saka hamudi kuenda nozoona so ndisiye wanangu kunoko. Aiwa kagogo anditi unoenda uchinoona muchidzoka. Iyo zvimofana nge muchienda kumalive futi awa ana Febi wachienda kunoona kumalive muchidzoka. Ndio wachazoenda kumusha kwavo. Vachaenda rini musati munofana kuwaisa pressure kai mukutoenda. Anoendeswa nehama dzacho dziri muHarare. Aiwa zvinofadza gogo. Haiti saka mukomana wechikoro chake primary akaifundira kupi? Pajeko primary. Secondary high school. Rujeko. Udangamvura high school. Udangamvura high school. Haiti achikura kudaro imimi makatanga kuzoona sei kuti uyu zvari kuita zvemagitari izvi zvatanga manje? Ndakandoona aindotamba shiridza panapa ashindoridza tizondo anga arizira ripi papo pamakatanga kuona kuti apo uyu munhu zake ari panze apa pamwe akapinda mumba maondoridza ari umu akadai oimba tozonzwa wakuenda koridzira kupi waendesa wakusakubva mutora waenda kuridzira kusakubva ouya tizonza mbiri yacho yabva yadini zviri kutoangira kuenda mberi wabva aenda kuridzira pabhaiti zvikanzi chimboyai munzwe zvendinenge ndichiridza otora tese takaenda tese nababa acho akaendawo achionzwa mwana uri kutoridzawa hambe nechipo chake ichocho obva tadzoka touya togara tizoona uri kutoangira kuenda mberi kusvikira pakuzotorwa ndiMwari zvabva zvapera. Saka gogo tingati isiso kudzinza rekwavo pane here aimboimbawo? Kudzinza kwavo baba acho airidza. Baba acho airidza magitari. Kupi? Airidza achindoridzira mumba munomo. Ane mashamwari achindoridzira. Vaitogona kutokwenya gitari baba acho? Baba acho airidza. Ana chikomekome chankuyu muri Nyerere. Awaendi baba acho airidza. Chikomekome chankuyu mukati muri Nyerere. Mukati muri Nyerere. Aiwa zvinofadza. Saka vaitomboya vachiunganidza vamwe wavo panapa vachitandara? Vaiungana vamwe chiuya kundogara achiteerera anogona kuimba chimara cho wotoimba ngoma dzavodzo. Kwemima musingabatsiro kuimba? Ndainazvo kugara pane varume. Aiwaka asi kana kuri kutandara pane zvakaipere koko? Hazviitiba. Hazviiti? Ndandisikaindiwa ndaindoteerera achiimbawo ndakandogara. Saka uyu mukomana uyu akazvitanga achiri kuchikoro? Kuridza kana. Saka imi pamakamunzwa achitanga achiri kuchikoro imimi hamuna kuda kunetsana naye kuti zvichakukanganisa chikoro? Kana handizima. Maingomusiya achiita izvozvo? Ndakati isipo chake chaada izvo kwamuregera. Ndakazovabvunza gogo ndikati iye Paul Phiri Mushakabvu ainamata here aimboenda kuchechi? Aipinda naye kuchechi angasikarovi. Ipi? PaRoma. Wakabarirwa munomo achibhabhatidzirwa muRoma achibva abata zvese zveimomo achiimba nziyo dzechechi achiimba nziyo dzake dzekunze dzemagitari zvakadaro. Mwana wenyu mukomana angari akaita sei? Anga akaita sei pakugara kwake pakurarama kwake? Mwana uyu apena wekuti mwoyo wake ndikati wakafanana nei. Aiwa musachema gogo, musachema gogo. Handiti gogo, musachema. Mwana waindikudza. Hapana chendinoti kana kusvika pakutorwa ndiMwari. Pane chakandogumurisa handina.
Munaiziva kuti chembere yangu iri koko. Kana afamba uze kuti wapota kudai auya chakati oma ichi ngechenyechi chakati ichi ngechenyechi. Anga asingadi kunzwa kuti mai vangu vaitwa sei. Sikambozidiba. Ukandoti chakati mai vakadai akati handidi kuzinzwa. Inini ndiyo musoro wangu iwo. Mai yangu iwo. Saka baba vakashaika rini? Kare. Muna 1950 yani. Akashaika kare. Anditika yaiti gogo zvinoitika kutonga kwa Mwari imimi zvakakubata sei kuona kuti po hapasisina. Changa chenye kunetsa chii kurwadza chii? Awakandoti mwiri wangu hausukuita zvakanaka. Zvakadaro. Tikati ndiende naye tikaenda kuhospitari naye tikadzoka. Tikamboenda naye achadapirwa musakuvhamu akarapwa tikauya. Kuti chakauraya handisi kuzoziva kuti chii. Akashaikira pano pamba kando kuchipatara? Pano. Haasi kuenda kuchipatara waienda achiuya kumba. Chienda achiuya kumba. Akashaikira mumbamo. Makazonomuradzika kupi? Pa St. Joseph. St. Joseph. Uku. Kusakuva. Kusakuva. Wakasiya muri yakaita sei? Hana mwana. Mwana wae mukadzi waifambidzana naye ndiye wakasara nemwana wakaenda nemwana umwe. Ina handizivi kwaari mukadzi wacho. Ndobwe zviri kutinetsa. Onge kumanyika uku. Apa akazosara oshaya apa anga ega. Anga kundogara aigara mumbamo. Anga nemba yake panzapa. Achigara imu. Ndakazoita manza zvakare kai kusangana nehanzvadzi yake Tete Febi Piri. Regaiti vanzwe Tete Febi Piri pandakaita urukuro nawo vachitaurira kuti mukomana akaberekwa kupi uyu? Akaberekerwa mudanga mvura muno. Gore ra 1960. Musi wa 16 December. Muchigara panapa? Tichigara pa 217 danga mvura. Akazvarirwa mumba. Aiwa. Akapedza primary? Akapedza primary akaita grade 7. Secondary haana kuzoenda. Ndakatomutsvakira nzvimbo pachikoro pandakadzidza inini paElis. But anga kuita zvake zvemagitari ndobva atoti handichaendi kuchikoro handichadi. Elis iri kupi? Kusakupa. Imimi muchiona zvemagitari akazvitanga sei kuti munyatsoziva kuti uyu mwana uyu ane chipo? Akapinda makazoona sei? Makatanga kuzoona sei muchigara naye pano pamba achiri mudiki? Aingoimba pamwe achigadzira zvimagaba zvekobra zvezve achitenga mastring twine kana ashinda dzemadhoiri chaidzo achisunganidza achitanga kuridza ega. Wakazoguma kuunganirwa netumwe tukomana wachingoridza vese kubva zvanongoramba zvichienderera. Ndoziziva inini kuti kazhinji kacho vabereki dzimwe dzenguva mwana kana achiri mudiki achiri kuenda kuchikoro kunyanyanya makare vasati vakukoshesa mimanzi vaiti ndezveubenzi vamwe vainetsana. Imimi hamuna kubvira mambokakavadzana naye here po muchiti iwe zvichaukanganisa chikoro? Inini ndakatombovhiringika nokuti ndakandatomutsvagira nzvimbo inini kuti pachikoro pandaidzidza akanga atoacceptwa. Ndobva ndava netsamba yacho ndakazopfeka kuidestroya izvozvizvi tsamba yacho ndatoiona mumba umo. Iye anga apuwa nzvimbo yekuti atange form 1. Ndobva ati handisi kuchada. Saka mimi muri kuona ngezvakakonzeresa kudaro trend yake yanga apinda iyi yevagitari? Asi amai nababa vaizvitambira sei?
hapana zvawakambotaura because baba ndiyo trend yawo vairidza wakatanga kutoridza bhanjo ranga riri munomu kwete magitari aya ema6 wires aya vakabhanjo so kairidzwa nababa vakanga vabvawo kumupeta kwavo vakauya vachida kuentatena vanhu ungoridza kagitari kavo vachimba chimalawi chavo saka ndofunga ndo zvakabva zvandomunakidzawo bva toita izvozvo muri kuti chimalawi chavo chachisiri chenyu here isusu tanga tisikatozivi nekuti zvinyinyi zviri kuimbwa tanga tiri vadiki tisikazivi kuti chii asi kana nhasi unamukwanisi here kana kundimbiro zvaitwa nasekuru ipapo handigoni saka pavaimbe mimai muri kupi isusu tinge tiri kuitawo zvedu asi mumba munoma musingachaurwe chimalawi ivo vaitotaura kwemimai vadaira muchiti chi taidaira nechimanyika chemuno tinenge tagona todairawo zvatisingagoni tongoti tuzu ko gogo wanga usingataura nawo chimalawi vaitaura saka imi makatadza nei kuyamwirawo kuti mutauro chimalawi handodofo imi hamusi ana samanyika kaimimi hatisi ana samanyika ndotoramba kunzi samanyika handitodi munoti chi ndobva kumalawi chitaurai chimalawi chacho achibudi ndongogona kuti muri bwanji tiri bwino ari bwanji kunyumba ari bwino kaya ino asi amurehwe handirehwi nemumalawi bai ndiripo anozoerekana zvazvimwe asi epo aitaura here chimalawi anga kutodzidzira dzimbo dzechimalawi pane dzimwe dzaakatonyora mabhokisi acho ndofunga akatodestroyiwawo zvaanga akunyora zvechimalawi amawanza kwapo tete febi hanzvadzi yapo ndakazovabvunza ndikati maiye murawo here basa rake izvo zvaitotinakidza nekuti paakatanga waiti uye mundibatsire kuimba dzimbo dzekuchechi tichitomubatsira kuimba dzimbo dzacho iye achiita zvake zvegitari racho achiti apa chimbomirai apa mupindai so apa pindai so dzimbo dzekuchechi ndikapi kamukambo kekuchechi kamungakwanise kumboti itiwo zvishomanini kuti akaka takatombokatanga tiri tese apa tikazonzwa akatoiswa pamagitari ekuti mangwanani namanheru kwasiwai moyo wa Yesu kwasiwai moyo wa Yesu ndiyeuke Yesu ndiyeuke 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 Yesu ndiyeuke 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 Yesu ndeke kuroma aiwa ingawanishire mimi tete tete febi izwire ncherechere aiwa ka munoimba asi munoimba uchechi handisi pakwaya zvinofadza chose saka zviri kureva kuti nekuti po tikatisa nziyo dzake dzese dzanga dziri zhinji dzacho dzanga dziri dzechitendero zvichireva kuti waienda chaizvo kuchechi baba wangu asikatombobvumi kuti munhu asaende kuchechi ukasaenda kuchechi no breakfast no lunch unozodya manheru waswera vamwe vanodya iwo wakatarisa vanenge vaenda kuchechi iwe usina kuenda kuchechi unogona kuti ungozoenda kutenga chingwa asi hauchidyi wanga uri mutemo taenda tese iwo baba mai taingosiya dhora tatokiya saka ukandopoya ukatizawo kuti hauendi kuchechi
nechikafu chacho hapana. Ukangonoonekwa uko kunze hauko. Hauko zvatofa. Saka mudhara tonotora stoko uko. Kuti muripo mese. Aiwa, painge pakaoma. Asi mimi munoona zvakabatsirei izvozvo kuti mhuri yese muchienda kuchitendero chimwe chete mukurarama kwenyu semhuri yenyu zvakabatsirei? Zvakabatsira hapana chatinogona kuita kana up to now tisingawirirani nokuti kana tikati ngatinamate munamato wedu ngoumwe chete. Hapana unoti hosana haleluya zvechiziyoni kuti ari muzita rababa ndi muzita rababa weRoma. Saka zvakakosha kuti semhuri imwe chete ipinde chitendero chimwe chete munonzwanana mukutaura. Kana dai mukawana dambudziko munoriwana muri pamwe chete zvikati chechi iyi uyu chechi yake uyu chechi yake pano. Bwana we National FM kugoma uchita tapi National FM National FM Ribati Tulipa mpepe Silipa mwempela Semunye Tiba ngompela Ndise amozi Ribati Tulipa bozi Izangwe Tiri wabodziwo Tui antomwe National FM, the whole nation on one station. National FM inokupai chirongwa Degree Mashumani kwaziso dzevari kumajere kubva nenguva dza3 masikati kunobata 4 o'clock kugovera wega Degree Mashumani zato Degree Mashumani zato titese mundima yachanditika Kuzone basi
ndozva kuti kana ndakurova dzakafanana neidzi dzemusambo iwowo makatolike vese vanomira ana mudharabhanda akudhizeti muna munondo Shadrach Sandrak baba Xavier namai Xavier amaitengeza amai Delvin aitengeza nana Fata Vitalis Gotami pachishawasha nana mkoma wangu Tadio Nzuda akozo zvakareka Eliot Nyambo na mai Nyambo aidawirizani apa Epworth Overspill ikoko ndoka dzekuchitendero pamwe chete na Gogo Grace Manyani ndienda towadene papapaka ndoka mimanzi kuchechi kwaienda kamushakabvu watiri kutandara tichinzwa nhoroondo yake iye Popiri. Ndakazobvunza hanzvadzi Tete Febi kuti iyepo pachake waigona here chikoro? Waigona. Waigona. Wapedza primary yake mwamuchida kumutsvagira nzvimbo yeform 1 wakuchitina handichadi? Handichaendiko, handichadi. Ndakutoita zvinhu zvangu. Ndikati zvipi zvakati zvemagitari. Wanga wakuto atopinda mazviri manje? Achiridza bhanjo rake achiri panapa. Asati ambofamba kwakawanda ndobva azodaidzwa aitamba na Maxwell Mparutsa ndobva ambofamba na Maxwell Mparutsa achienda kumashows awo iye achienda ndokwakatanga kunyatsokuridza chaizvo aine Run Family. Ndobva warowa newakomanayo kwaMparutsa. Wakomanayo kwaMparutsa vaigara kupi? Kuma eni uko muno mudangamvura muno vamwe vari kusakubva. Aiwa. Maxwell anogara muno mudangamvura. Aiwa. Zvinofadza chose. Nekudaro atanga kuita zvemagitari zvake. Pamakazonzwa imi kunzi watsikisa nziyo dzake dzakurira pawairesi. Imimi semuri zvakakubata isei? Musi wakatitaurira iye kuti music yangu yairura kubuda apa paredio. Takanga takaswera takagara mumba. Kuti tinzwe painobudira pacho kuti wakaimba zviro kwazvo kana kuti zvakadini. Takazvinzwa takanyatsonzwa kufara kuti tasimudzirwawo zita redu rakutozikanwa. Makaziva sei kuti chokwadi ndipo? Anga ari muno tandiri tese. Voice rage animboritadzi. Saka makatogara makateya kuredio? Takatoteya kuredio pairidzwa music yacho. Zvichira kuti mimanzi yake akatanga kuinyora achigara pano? Akanyora achigara pano. Aita sei kana akuda kunyora mimanzi yake? Waizvivharira mumba ari ega. Anga asingadi munhu anopindamo achiita zvinhu zvake kana kudya chaiko waizoita zvokuti atobuda ega kuti indane nzara uchiuya wodya manje akanga ari kuita zvinhu zvake wanga asikari kudisturb noti aiti ndinozokangana kuti ndagumira papi. Saka mukuimba kwake Paul abva kunana Mparutsa kwe akazoita sei? Akazobatana nevakomana vapi? Akanga aine iyena ndiye akanga aine instrument yese. Waingoti akaita kashow akapuwa kadhora otenga chimwe otsveta ogadzirisa mabox otenga maspeakers osungirira mukati. Zvibva zvinhu zvake zvatokwana. Mutauni wachienda kuma second hand shops kuna mati exchange nenyi achino akaona pane gitari akasunganidza tumari twake otenga gitari oya naro. Kusvika zvinhu zvake zvakwana obva akuzoridzana Joshua Muchena. Luke wainzi Luke wani? Sinema yacho handichaiziva, wakashaya futi. Joshua wacho wakashaya futi. Na Omberai Sande na Denmo Sande. Vese vakashaya. The whole group apa sima. Vese vaigara muno mudangamvura muno. Anga asingagari muno. Wanga tangata kutoti mwana wepano ndi Luke. Because waibva kumanyika uko.
saka shamwari yake yakangouya kwabva yatogara pana. mavanzwakapo tete Febi. Okay, paakatanga ari kwaRusape paakatanga kuridza bhende rake asati anana Joshua wakatangira kwaRusape paBalfour Hotel. Vakomana vairidza nawo handivazivi. Iko kwaRusape handitombovaziva vakomana vacho, asi vakambogara stereki paBalfour. Wakatombobuda muno mamutare naye? Wakanyasa kuita mukurumbiro wekutanga wanga ari kuBalfour akaridza somwe yainzi Dumbu rina Manyere. Dzimwe dzacho ine handichadzizii, hatina musha wakazoridza kunoku. Asi pane dzese dzaakaridza idzodzo yamunoti mimi ndo yakakurumbira yakatakatanga kuona kuti upenyu hwake hwakushanduka pakurarama ndeipi? Yera. Chii chamakatanga kuona kuti nzvadzi yedu ndofunga pa inenge yatisumukei? Waiti paakabva ikoko kuHarare kwacho wakauya akati paakabva kurekodhingi wakauya akati ndabva koshuta korekodha kati marekodha kutinyi bambo zvikanzi yamaindibatsira yakuimba iyaya yera. Vana mbuya vamwe mumaraini paipractiza dzimwe nguva ari muchibhodhi chanjiri kuseri uko. Vana mbuya vemumaraini vaitouya kutogara panze apo vachinyatsokuteerera kuti mwana uri kumuda kuzotinyi magumiro acho. Pana mbuya vainzi mbuya Ngomo vaikumbira himbuku yekumethodist, noti mamwe masongs ake anga ari ekumethodist. Vakazoshayawo mbuya vacho ivo. Asi vaitobva kumba kuuya koteerera ari kuimba vachigara panze apo. Saka nharaunda ino vaizvitambira sei vachimunzwa po? Nanhasi anenge achiri kufamba kunge achiri kuridza music yake ikangorira kana munomu tikaisa disk racho anongonzwa ari kupfuura hake nerodhi vakomana vadiki vanotomira parodhi apo kana kutokona. Kana mafunction dzimwe nguva tinomboti kana kuti tikantine kana kuti birthday remumwe wedu kana kuti graduation what tinozondokumisira nedzimbo dzake idzodzo semunamato wedu wekuvharisa zvese zvatinenge taita. Vanhu vanobva vatanga kuchema, vanenge varipo vese vakadhakwa, vasina vanenge vakungochema, vakunyatso kumuona. Kana uyu paanomboenda koridza kana kwana Nyamanhindi tinotonzwa tiri kunoku kuti yera wakuridzwa. Achiramba achidzokororwazve hanzi vanhu vanenge vachingoti ngaadzokererwe popi ngaadzokererwe mundangabvura. Mai vanga rega ere kuchengeta mwana wavo, kana mai vakarega ini ndichakutondera. Mai vanga rega ere kuchengeta mwana wavo, kana mai vakarega ini ndichakutondera. Yera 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 Ndozoti kana ndakwapaidzaka ndenge ndabata moyo wanzvadzi yangu Edrin Charuka apa mayambara apo hanzi mbomandifungisa kure. Rudo rwangu aruperi, rwakakura semakomo, rwakadzama
ndozoti kana sawira wangu ka mukuruli Liberty Lupahla DJ Sizasi aifarira chazo manzi emurume yeyu anza ainditira zvakanaka panze yake yanga yakasiyana nevamwe iyo zvokatarisa ndoamwe wakatanga kurova nziyo dzemusambo wechitenderedzo zika makarekare kwasina kana mbobvira vambo ita mukurumbira asi vaita zvinhu zvinobata right. Regai tinzwe panapa ndakazoita mhanza ndaenda kwaMutare koko ndasangana naHosi Chipanga ndakavafambira vandasangana naHosi Chipanga ndavandamubvunza zvakare mari ngekuti Paul Phiri munomuziva here makasangana naye pane pamakambosangana naPaul Phiri here? Vana Paul Phiri ndingati ndo vana gwenyambira wangu wekutanga ndichitanga kupinda music nekuti pandakatangisa kuimba ndichibatana newakomana wainzi Live Stock Band kuno kwaMutare. Wakomana weLive Stock Band waibva kuHarare kwasi wanga wambouya kumboshandira kunoku kwaMutare. Saka wakomana ndakangoti shandei nawo bataita album yangu single yanga itori single kwavo ndakarekoda single yainzi kudai ndakaziva late 1979. Saka wakomana wemagitara wakandiona nchirova jive ndiyo wakazoti kuMutare hamudi jive kubhendi here ndikati no ndine zvandiroda kutaurira vakuru zvanzi munondibvumira here kuimba zvanzi ndinokubvumirai kuti muimbe kana muchida. Saka ndakabva ndati kana mandibvumira saka ndinogona kujoina bhendi nochinangwa changu chaiva chekuda kuti shoko randiroda kutaurira vakuru ndingarisvitsa sei. Saka ndakaona kuti nekuimba rinogona kudini rinogona kusvika ndo chikonze chandakabva ndati ndogona kushanda nemi. Saka ndaita nawo kudai ndakaziva wakomana weLive Stock Band wakabva wadzoka kupi wakabva wadzoka kuHarare. Saka ndobva ndasara ndiri maMutare. Saka Paul Phiri anga ari kukuridza ari Marusape paimwe hoteli yanga iri Marusape. Saka akabva anzwa kuti mutindo wajive uya aitamba nawo mazuva anaya anenge arunzi wakomana pawakaenda kuHarare but havana kudini havana kuenda naye. Saka ndokubva auya Paul Phiri kubva ati izvo hamusi kuda basa here tinoshanda tese kunenge kuBaufa uko. Ndikati manje kuBaufa uko zvinezi kanzi hakuna kana problem munenge tinge tichitogara pahotera ipapo mazivana. Ningi mazuva acho gurupu iro ranga achishandisa kuti Baufa Black Diamonds vanga vachishandisa vachiisawo rehotero iyoyo. Saka ndogarigore ripi angava 8 manje. Saka ndobva paita dini ndaenda payapa ndakushanda nawo vana Paul Phiri payapa tichiridza tiri pahotera ipapo. Ivo vana Paul Phiri panguva yacho vanga vatsikisa here? Paul Phiri panguva yacho iyoyo ndikati 8 ndichiedza anenge kana ndisingaiti mistake anenge akatozotsikisawo dzake mumashure ndatowapo nekuti chikurisa chaainyanyooda munhu anoimba pamberi iye aimba chaainyanyooimba nguva yacho iye anga achisimbira maningi macopyrights airovadzana Bob Marley dziyaidzi zvekuita sekunga ndiye Bob Marley. Saka anga ndokwaanga achiinda nako. Saka indakabva ndapinda nefield yedzedu manje dzekumusha. Saka muchava Paul Phiri akazotoririsa ndatoshanda naye nekuti ndinocheredza single yandakarekodha naiwo wana Paul Phiri iyo maBlack Diamonds iye kuti wematenga vazhinji vanoiziva kuti yekuti uyawo zvematenga munditore pasi pano rufaro handisisina mazuva ose ndogaro chema upenyu hwangu hwakaoma. Zvekuti single iyo yakaiswa paIndependence collection zvekuti paLP ipapo kanowanika kasingle iko ndokandakarekodhana naPaul Phiri because Paul Phiri airidza bass guitar ndora aispecialize aimba nekuridza bass guitar. Saka ndakashanda naye Paul Phiri tikatsikisa single iyo. Tatsikisa single iyoyo naMuchaneta Muchaneta apinde denga kekutanga kakatsikiswa naiwo na Paul Phiri. Then ndaita ipapo vaya vakomana vandaitaura veLive Stock vaya vakabva vaona
nengi basa contract kuHarare kuchitungwisa uko. Saka ukabva kuti ndinotora mukomana wedu yo watakasiya waida kuitwa audition. Saka wakaziva kuti kanotora muchindo wedu yo audition tinowina because paidiwa kuti paitwa audition uona kuti anotora mukombe ndiani. Ndopa wakabva wanditeera manje pamarusape kuna ana poko yo. Saka muchindo tauya kaudai ndikati no panapa ndigere hangu zvakanaka ino kudai. Ati no waona hazvisi kuita no uku kune zviri nane so unoziva rinonyenga rinohwarara. Ende vanonga vachiita tumajarini akabva angouyawo ipapo netukeshi zvikanzi anoona uri todiwa uku zvakadai orit uye ako utibatsire audition kana taita audition kana uchida kuzodzoka kunokodi wodzoka. Saka ndakangotaurawo vanapo ndikati vakomana vana ndichishanda navo kana iwo waiziva wakati hapana dambudziko. Ndobva tatoenda panzvimbo yekuchitungwisa kweo. Donation on one station. ndo kambo kacho kanonzi komuchaneta popiri ndiye airidza besi ipapapa yanga iri bofo Black Diamond featuring Ngosi Achipanga 1982 production. Ukamutindi nokuda zanzi pengadoro umutengera doro koja mchiputa monde kana wine kumire bondo rinopera uchimuti sihande ikumba unonza chitindi pe mari tiende tose yese yawamtengera doro watokanganwa yese yawamtengera koja watokanganwa muchaneta wakomana apinde denga muchaneta wakomana apinde denga mama umutengera doro koja mchiputa monde kana wine kumire bondo rinopera kana wine kumire bondo rinopera uchimuti sihande ikumba unonza chitindi pe mari tiende tose uchimuti sihande ikumba unonza chitindi pe mari tiende tose yese yawamtengera doro watokanganwa yese yawamtengera koja watokanganwa muchaneta wakomana apinde denga mama
ndokamboka nziko muchaneta kubva kuna usiya chipanga neblack diamond ka makanzwa seko pa national fm wanzi vari parusape ipapo ka makore acho yayo popiri airidza base ipapapa right. Ndakazoita manza zvakare ka yekusangana the producer Peter Mparutsa kwamutare ikoko vakamboshandawo zvakare zvakambosangana zvakare nana popiri ati imwe mudanga mvura muno pozaigara kusection yekunzi kumapi nechekuzasuko popiri wakambonga achiridza negurupu rainzi chiko kana ndakana zita racho saka achimbofamba wakadaro negurupu iroro achingoitawo zvimakavha izvo saka wakazotanga kuitawo masongs ake akachizorekodha song yakanyanyoita popular yaiti yera and isong yekuti yakabata because isong yagara inobata kunyanya kwechikuru madzimai mumafuneral chichis and apa iyimu yekuchechi and saka iri common and maitira akaita ne my emotions akaisa muvoice rake yakaita very outstanding. Song yakazoimbwa nayera vanhu vakaita maversion esong yakawanda anga vari wabvuyi kana chii but iyi ndino kune munhu wese anongorimemba yapopiri ndino inotonderwa nemunhu wese. Then as a person munhu angari right. I remember takamboita tour yatakaita tichienda nzvimbo dzakaita naKariba chii Run family tichitofamba naye iye tichimuridzira masongs ake kuti pane seti yake yaitouya achimba popira achimba masongs ake tichitomuridzira saka munhu waitaitodini waitaidyidzana naye. Asi makustudio ko hapana pamakamboshanda basa rake? Apopiri handina kushanda napopiri. Ngakashanda naBothwell achibva yakunyanya naBothwell handina kuzoshanda naye inini kuzodzimara azotisiya. Peter Mparutsa with Run family ndo vakanyora kambo aka ndo vakaimba kambo aka munokaziva kakakurumbira chaizvo. Funga munogumirana neni imiwe Zimbabwe nairo pasirose inzwa indotaurano zvake handinoyemura mumweche takasarudzwa nemiwe Zimbabwe Ishe Komborerai President Mugabe ndiwo musimboti wedu chivheneko chedu wadzimukomborerai President Mugabe nerimwe zuva vachasunungura Afrika yose. Muchena kana mutema tose takaenzana mushona kana mudevere iri vana veZimbabwe kana mukacha idzo dzine kodzero munyika yedu ino ndosaka tichiti Ishe Komborerai President Mugabe. Ndo kambo kakambonetsa kakambokurumbira kamakore apindawo kandiwo kamkoma Peter Mparutsa ivava ka vamanzwa.
zvipota maiwe zviri pamoto. Tongo takanzwisa ka tichongunzwisa ika ndongoma muparutsawo ka right. Ndakazotaura zvakare kada mukoma Chris Mkwindidza ava takavaona kuno kuHarare ndaketa uri kuronawo zvakare vakamboshanda zvakare naiye ka Robson naiye ka Paul Phiri. Manje toita se takagara nofunga 2 weeks here tiri mamutari momuya ndo pakazoita Clayton nofunga Clayton nomuziva Clayton kagonegone akazomboridza akadza kwa Simon vairidza kuBalfour kwaRusape nanaHosaya nofunga ndobva ati kwaRusape kurudiwa bassman nadrama because iye Clayton uyo akanga akuda zvekuridza gitari rimwe. Ava vakomana vakati ndobva takwira bhazi takaita mari yekutengesa maembuti taingokorokoza vanhu kwakutengesa maembuti kwakuenda kwaRusape muna 89 ipapo tibva tasvika kwaRusape kuya tasvika kwaRusape kwaiva nomudhara aiva paRusape ipapo aiva neinstrument aishanda ipapo ainzi Fred Mtisi. Tamona mudhara Fred uya aishanda National Foods ndokwatakasvika kumuona ikoko ndobva zvanzi akomana zvemauya yenyu makawanda kudai ndichida vanhu 2 isi tobva tati vanhu 2 hazviiti because isu iri bhendi redu ratatofunga kuti tiite se titotanga kana matoti vanhu 2 saka takudzokera zvanzi alright zvatingaita manje ndimai zvikanzi saka zvatingatomboita waiva uri musi wa 19 December 89. Zvandingaita manje ndezvekuti sezvo towards holiday imi michiita se ndombokunzwai kuti nebhendi renyu iroro mucharidza sei asi muchanga muchiridza muchisangana nevakomana vangu Clayton naPaul Phiri and Paul Phiri Black Saints. Imimi band renyirainzi chi ipapo manje topatakabva tati tabva tachinja kuti Royal Melodies vaya nenyaya yekuti vakomana vamwe vaya vana keke vaya vakanga vaenda uko naivo vana Fathers vacho ndopatakati isusu ngatiti Sweet Melodies andimona ndopatakabva tatanga kuti Sweet Melodies taridza paya ana popirirawo rechinzi chi yainzi Black Diamond. Saka yanga yakunzi Sweet Melodies Black Diamond andini muri kuona saka takaridza kubva musi wa 19 kusvikira musi wa 1 then manje patakazoti takudzokera vanhu manje ubva kuti zvikanzi aiwa hazviti tirakuda because patime yacho tatingori tuwafana tega vanga vakangoita sekuti kurei ndiye Dickson iye na Mac ainzi Mac Nyamarimba zvikanzi hazvitomboiti vanhu ndo vakazotipinza basa manje paBalfour pai. Vashanda kudaro na Paul Phiri ndingoma Chris awo ka kwanzi Paul ngani msikanzwa futi tagara manje Paul ndobva anetsana nemuridzi wemainstruments ndobva nzi basa rapera chicha chanetsa pana Paul anenge akatobora tunhu munoziva vanhu vemagitari atobora maspeakers here aitobora because munhu wacho vaiva nemaspeakers anga akawanda saka vaipota vachidino chitobora nemagitari aiva akawanda kubva nzi basa rapera. Paul Phiri akabva atodzingwa pabasa neBlack Saints yake Black Saints akandoitira kwamutare ende kuBlack Saints kwacho takazombobatsirana zvimwe zvimasongs so ikoko kuya sevanhu vakanga vangorichi vakajairana plus asi nyaya yakabvisa pastage yekuba maspeakers nemagitari tadaro Clayton tichinaye Clayton aita futi misikanzwa same misikanzwa nane yakaitwa naPaul atorawo ma speakers
saka aiunganidza kumba kwake, aigara kumavhiri aiunganidza kumba kwake. Saka mudhara waya uzosvika kuteerera saundi yasiyana, chii chiri kuitika. Saka aiti akatora speaker inenge yatengwa nyowani iofitira chi yekudhara iyaya, atimurikona ndarateerera saundi haisisiri. Wakomana chiko, wakomana makauya nezuro uno makutanga kuda kundibira. Wakomana nenyaya yekuti kuda basa ka zvikanzi ngatitaure chekwa ndara Clayton akazara nemaspika kumba kwake pasi pomubhedha. Zvikanzi manje plani yanenge amita ndeyekuita sei. Zvikanzi munongoenda kunenge kune katsano kake kanenge kariko, iye anenge asiriko pemubhedha munomaona. Zvechiwa kudhara Fred akaita izvozvo, akasvika kumba kwake ndobva aona maspika 8 ndotora maspikers haya. Iye Clayton haana kuzviziva kuti chi gure riya radidwa chi ratabika. Saka akangouya straight kunanga kubasa, haana kunanga kumba. Achisvika kubasa paya ndobva angonzi zvikanzi Clayton pastage nasausudi nausukwira ndoda maspikers angu namudhara Fred. Clayton kuti udai zvikanzi handa kutokusungisa. Ndovati maspikers ariko kumba, ndakange ndatora undogadzisa. Zvikanzi handeti ndona kundosvika maspikers akuna kumaspikers sei handandichida kusungisa zvino hachichakusungisi namudhara Fred. Maspikers ndatora ndasvika panapa usiripo, asi iwo basa rapera. Paul Piri, the Black Center, Black Diamond. Wakamboshanda zvakare na Stabeni Mawire. Reketi nzwa pa chipanga chiparuro chipinda mudaliro pachitaura nezvenauye chikwata chanzi the Black Diamond. Ndinoziva umwe mukomana wataiva tinaye airidza maridhimu panguva yacho ainzi Tony, aibva kuMozambique. Ndi Tony Joao aibva kuMozambique, ndianga achirova maridhimu. Lead yairidzwa naTicha. Tichaona anga ari kunzonga takasangana kuzvishawani kwandisi kuziva gurupu raari kuridzana rekuziva Tichaona Josephat Muvhimwa aibva imo area kwatandi kwaRusapo. Ndichedza nomumwe mukomana ainzi Eddie na Louis aibvawo kuno kusenema yakaenda kokangana futi. Ndiwo vakomana vanga varipo panguva yacho vanga vachibatana napo panyaya dzemusic paBaford Black Diamonds ipapo. Saka ndikati inini ndakatenge ndamirira kuridza dzedu dzemunomo zvototi ndaitopota ndichitorowawo kana nemamwe macopyrights ana Oliver Mutukudza kuti sezvo tairidzira vanhu mubhawa imomo ndaitoimbawo macopyrights panguva yacho kuti dzangu dzanga dzisati dzawanda. Saka ndaipotawo ndichitora dzavanga wakadzidzira iwo magitari vacho vachimba ndichitongoimbawo idzodzo zona. Saka vakomana kaita saTichaona iye ndinocherechedza because mukomana airidza madrums Clayton akazogumisira anga akuridzira Simon, now is the late. Ava ndocherechedza wandisikachanatsoziva ndiyo Muvhimwa wandiri kutaurawo naava wana Louis akazoti mbenge ava kuita zveuengineering muHarare umu sometime rapwa unoziva kubva kuma80s kusvika panapa unoziva patsengwa zvekuti zvimwe zvacho zvaudini zvaakubuda kuti unyatsoziraziva kuti tichanyatsokomunicata hedu ndizive kuti ari papi kudai. Asi ipo piri kumba kwavo nepamba pavo panogara tinayo kudanga mvura kumatii uko. Saka vakomana vaigara navo handichanyatsocherechedza kuti ndizive kuti variwo papi, asi ndocherechedza paiva nanata vana Tabarira naOmberai chichihandisoziva kuti vari kupi pari zvinezvi, but ndo chaachiri chikwata icho chekuti wazobva paBalfour Black Diamonds po ndo paakabva achiita chi paakabva anorekodha ndo paakabva anorekodha akuzvirekodha ari independent, ndo paakabva ashandisa chi Black Saints manje akunga akuningirika akuchizoitawo chi dzimbo dzake. Payanga ya Black Saints anga akuno kwaMutare
Black Sense anga ari kuno kwa Mutare manje anga asisiri pa contract yeBaofire anga kuno kwa Mutare zoti anga kushingo ridzawo chi achingopota wachitawo mashows achingodaro panguva yacho inini manje ndobva ndaenda kuchitungisa saka takabva tasvika kubva tangowa wina 1-1 kwakuto rova magroups ese aripo zanzi apa ndopaita nyaya. Right, iye anga ari munhu akaita sei? Popiri ndingati pakunditora kwaakaita kuti huyai tishande tese, ndinomutsanangudza semunhu anga asingazviite iye master. Ndondiruchedza anditora kudaro akandipa chinzvimbo zvekuti akaziva kuti murume akaimba ari pamberi apa waitonyatsoona kuti kunyange yanga ari senior note airidza gitari achiimba anga akatobata programu yese kudai, asi aipa chinzvimbo munhu kupa chinzvimbo chake zoti mutungamiriri wandaiti anga asina godo. Saka makaona wakabva wangoti watouya wachibva wandibatsira kutonorekodha single yangu iyo kudai kunyange iye aine zvaironga, ndingamutora semunhu anga asina godo nevanoita zvinhu zvavo. Munhu aida kuti munhu paanogona payapa ungoitawo zvaanogona kuitawo, paanogumira ungozvigumisa ega kwete kuti iye aite sechimhingamupini. Saka ndingati anga ari mutungamiriri uye anotungamirira kwete ari pamberi asi anotungamirira ari nechemumasure kuita semufudzi wokupa ground kuti enda mberi. Dai ndo matsanangudzira andingamuitapo zvekuti zvinhu zvekungoti pasi rinodya. Saka mazuva ake ekupedzisira makambosangana naye here? Mazuva ake ekupedzisira ndinganyepa, hatina kuzenge tasangana zvekuti inino zvandanda kushichita mashows angu ndichiendawo nekuku iye achiendawo nekuku zvekuti tatamboita kabreakdown noza vazhinji vanenge vakuti muprofita haana mbiri munzvimbo yake, saka tatati uyo ari kupambara ari nekuku uyo ari kupambara ari nekuku. Handina zvangu kuzodi kuzenge ndazosangana naye. Asi parufu rwake makarunzwa? Ya, rufu rwake takarunzwa tikaatenda. Kupi? Muno maMutare muno tikazotoningirika ndabva ndacherechedza imwe nhingi imwe nhorondo kuti tiri muno kudai ndo mazuva anga ainana mukoma ningu fanyana Dube vanga variwo munomu kudai tikabva tatoita nhingi takato organize nhingi show iyaye yechema iyayi takatoitira apa panonzi munomu hotera iri muno mutaundi munomu. Takatoti tapedza kumuchengeta kudaro ndobva tati ngatiite nhingi mutambo wekuchema mhuri yake, tikatoita show yacho dai ndochechedza takatobva nezva takangowanawo takangopawo kumhuri yacho ndichicheredza kuti takatoita konzati yake tati vaimbi ngati contribute vaimbi vanga vari muno Mutare vana mukoma Fanyana Dube varipo nevamwe vaimbi vanga vari muno panguva yache takatomuitira nhingi, takatomuitira chema. Makanomuradzika kupi? Nekuti nhingi aiwa danga mvura kusati kwavhurwa ndine nhingi semiti inonzi St Joseph iri muno manhingi maMutare umu. Iko zvino kwakavharwa zvako ndovonga kuti kungovharwa nekuzarisa ndeyanga iri nzvimbo yaidini yanga ichikuiswa vanhu iyoyi kunhingi kudanga mvura kwakusati kwanhingi kwasati kwavhurwa ndichikacherechedza kudaro. Vachipanga imimi kwenya nevakomana veLivestock mahwina audition iye chii chakazoitika? Ndakashanda nawo vakomana ivavo takati shandei kwenguva isina kunyanyoreba nekuti zvakaitika manje ngava 82. Saka vakomana avo ndakati shandei nawo. Saka tashanda nawo kudaro ivo vanga vari vanhu vanonwa doro manje. Saka inini semwana wemupostori zvake anga akuita zvemagitari muridzi wenzvimbo yakabva angoona kuti ndaitozi mupostori inini ipapo ndichito mupostori ndo zita ravaitondishedza vakomana avo mupostori. Saka
pakudhakwa kwavakanga vachiita vakomana vaya muridzi wenzvimbo akabva ati aiwoona mupostori ndaonawo ndatotangisawo kuonawo munhu anoita zvemagitari asinganwe doro asingaputi mbanje saka vamwe vakomana wako vari kudhakwa zokuti vanga vakutodhakwa manje zvokuti umwe kana gitari racho aitosiya riri pastage kwautoenda mumba kunorara asikachazvigoni saka muridzi wenzvimbo akabva ati no mupostori tsvaga vanhu vamwe vaunoshanda navo ivo handisi kuda kuti ubve panapa tsvaga vamwe vanhu vaunoshanda navo vasingadhakwi udini muite bhendi zona apa vakomana velive stock apa ndiani nani wamuchiri kutondera vandiri kucherechedza ndimike ngwenya mike ngwenya airidza maridhimu nekuimba ndianga ari nani anga asikanyanya kudhakwa wacho but vamwe vakava segurupu ndovakazongomukonzera vamwe wacho ainzi laki sene mandichaziva ndiye airidza besi na Gilbert ndiye airidza lead mukomana madrums ndaudine ndaukanganwa zita rake because wangondijuma dai wakafanira kundipa homework aiwa hazvina kuipa right Popiri and the Black Saints. Makazosiyana na Popiri zvaita sei mukoma kusiya then ndaita ipapo vaya vakomana vandaitaura velive stock vaya vakabva vaona nhingi basa contract kuharare kuchitungwisa saka vakabva vati ndinotora mukomana wedu watakasiya waida kuitwa audition saka vakaziva kuti kanotora muchindo wedu yo audition tinohwina because paidiwa kuti paitwa audition uona kuti anotora mukombe ndiani ndo pavakabva vanditeera manje pamarusape kuna ana poku yavo saka muchindo tauya kaudai ndikati no panapa ndigere hangu zvakanaka ine kudai ati no vaona hazvisi kuita no uku kune zviri nane so unoziva rinonyenga rinohwarara ende vanonga vachiita netumajarini akabva angouyawo ipapo netukeshi zikanzi anoona urutodiwa uku zvakadai orit uya ako utibatsire audition kana utaita audition kana uchidako kuzodzoka kunokodi wodzoka saka ndakangotaurawo vanapo ndikati vakomana vana ndichishanda navo kana iwo waiziva wakati hapana dambudziko ndobva tatoenda panzvimbo yekuchitungwiza kweo right musati maenda kuchitungwiza ikoko iyo the blacks yana Popiri yacho yanga yakamira sei muchitaura kuti ningaridza chakati ningaridza zvamuchiri kutondera vakomana vevepo vakomana vaivepo vakatsikisana muchaneta ndinoziva vamwe mukomana wataiva tinaye airidza maridhimu panguva yacho ainzi Tony aibva kumozambique ndi Tony Joao aibva kumozambique ndianga achirova maridhimu lead yairidzwa tichaona anofanirwa handisi kuziva because the last time ndamuona anga ari ndinga takasangana kuzvishawanikwa handisi kuziva gurupu raari kuridzana rekuziva tichaona then papaina Josephat Muvimwa aibva imo area kwatandi kwarusapo Josephat handichaziva vakomanawo communication dzacho vanazana hati ane nguva tisi kucommunicata ndirichedza neumwe mukomana ainzi edi sene ndakuikangana then na Louis aibvawo kuno kusenema yake ndakukangana futi ndiwo vakomana vanga varipo panguva yacho vanga vachibatana napo panyaya dzemusic paBufford Black Diamonds ipapo saka ndikati inini ndakatenge ndamirira
kuridza dzedu dzemunomo zvototi ndaitopota ndichitorowawo kana nemamwe macopyrights ana Oliver Mutukudza kuti sezvo tairidzira vanhu mubhawa imomo ndaitoimbawo macopyrights panguva yacho kuti dzangu dzanga dzisati dzawanda saka ndaipotawo ndichitora dzavanga wakadzidzira iwo magitara vacho vachiimba ndichitongoimbawo idzodzo. Andakazoita manza ekurukura zvakare nemuzukuru wake mwana wanzvadzi yake Febi anonzi tonderai kashiri. It's like ndichiri mudiki ndandakangwarisa stereki saka ndaigona kuti iwo achirova mapractice awo ndaitonga ndirimo ndichitori mudiki ndisanda kutoenda kuchikoro saka painga vachiridza padambu rahotel vari resident band saka mazuva acho yanga ichiripo ichirurana sehotel ndaigona kuzi masikati maendo as a family but panonga udotanga mashows emanherumo mazobudiswa saka ndo pandaibva ndazoita ndichiona kuti ankozi angu zvinonakidza saka ndaitombotanga kutombodzidzirawo madrums aya ndito saka paizonyanyoridza pateachers college ndo pandaizoendawo hai komashows iwo ndaitoenda ndichitomaona ndanakuita ndichikura ndichitomaona saka ndo pandakazotanga kuti grade 1 that was 1993 ndo pandakatanga kugona kuridza madrums chitomboiswa mapilo vasatotanga kuridza show ndemboridzawo madrums paya ndondazogumisira ndoandazozi chendomba pese paitoridza apa it was a must kuti ndaitofanira kutoenda kutoita drum set sound check zvaizvepassion nemusic saka paizoita vachiungawo kuendawo kumamwe mashows akaita kunana mangenje nhandisikazoiti access cause nhandichiri mudiki but zvakaita pahotel nepacollege ndaikwanisa kuendawo pano pambo pavaita marehearsals vari pano pamba apo marehearsals ndaitopindamo ndaiti ibona ndisanda kuchikoro kepo ndichiri mudiki ndaitoti pezvinotanga nditorimo ndatogumisana kuti twose boys paizobikirwa sadza ravo lanji vaitogadzirwa lanji futi panapa ndaitozi kutonorera tondemo ndandisikatodyi navanhu kunoko ndaitosevewo ikoko kustudio yavo yanga nayo kunsokusero saka ndozvakabva zvani pashungu ndichitoona zvese zvaitoitika zvokutoti iwe kuenda notamba neshamwari dzako kunze kwava kutonetsa kwangu kwakutonetsa kozi ndaitongotarisa kuti uri kumusic ndaitongobva ndatochionawo sechinhu chanchiri chiright because paizombosvikawo mamwe mafriends awo from German achitouyo achitombogara panapa mamwe mawhites achitoteerawo music yavo saka ndaitoona kuti music ndandisikatozivi kuti ndichazotomboitawo music see ndaitongozitorawo sekuti chinhu chinonakidza tikatombogara nomwe muwhite panapa aitodzidzawo mbira aingofarira matraditional. Akauya sei muwhite? Anga ari friend ya Uncle Paul. Vakasangana kupi sei? Through music. Achitongo wanga wakuenda mashows aya because wanga wane fame. Wachienda mashows aya kuti waikonaona fun. Mwe utongoti I just liked your bass. Utongogona nakizo then kuzongopanana numbers ndokuzosvika pakuzotoa izouya kunoko. Chinakone lifestyle yekughetto. See. Sando pana bandazozvona kuti music ito right. Saka murungu mai mujisa sadza pana. Achitobikwa kana nembora futi. Achibikirwa na gogo. Na gogo. Aya zvinofadza chose. Ivo vakamboona here mukana wokumbobudawo kuterawo shamwari dzawo idzodzo. Ya, inanchaziva kuti gore ripi pakamboenda German pa wakaenda uche Southern. Nchaziva kuti irini because pakambotoenda kuSouth achimboenda because pano mamwe mafesi akanga ambonzwa music yawo maSouth Africans saka vanga kuda kuzoita collab vari wese
Ray Piri. Yeah. Saka angangori masenemu angakafanana Ray Piri of the Coyote. Saka anga kuti kune hama yangu iri Zimbabwe angoona mapiri. Saka izimwe timu yacho ndo paitomboyo ichitombosvika pana. Aiwa zvinofadza chose. Saka wewe imwe group rawo iroro The Black Saints ndio tingati sisi ndo the first group rawo. Yeah, because according to my research and data last week, and wakatombo buda umna wasachipanga kudhara avazoti Black Saints wakazoifomo wawega wakuti nindaudo chiti ndidzike negospel chiintroduce gospel mumabha. Ndo vanhu vekutanga kuintroduce gospel mumabha. Yeah. Kunge zvinoitwa usiya chipanga. Just like zvendakutoitawo futi cause zakutotaridza kuti ndokwandakabva kwanditotrain. Asi iwewe uchiona sekuru vachiita zvinhu zvavo vaitambirwa sei? Yeah, chimwe chinozondorwadza ndechekuti zvimwe zvandinazongonzwa history ndotoona chishowo chekutotika mazuva acho dai anga mazuva ano ndichitoona music yacho sematambiro ayakuizwa because there's a time yekuti ndiri kumashows ndotodzimba manzi dzedze chitodziridza but unozogumisira paipapo pakudzika pastage waubvutobvutwa nemamwe mafriends awo achitrai kuudza kuti fesi aita kana atimbira manzi yakadai so aizoita zvakati wamwe uchitoona kana kuti mbava chaimo ari kutochema. Saka iwe vaitanzi aita akarowa nziya idzodzo Paul apedza aita sei zvaitaurwa neshamwari dzake? Aiwa iye aitoti kana adzika pastage paipe because vanhu vanonga vakutonyasotomuti ndotaura kuti inini penonga ndiriwo pastage vanhu vanonga vakutondidhonzawo kuti mukomano pairidza manzi dzitaibva tadzamirwa stere sandozvori kutoitawo iwo kureva kuti pauri kudziridza iweyo vari kubatwa cause munhu asina kuzoita naye time stere cause album raya rakazobuda washaika kare. Kureva kuti vakarova uchiri kutondera masingles avakaita? Ya ndichoziya mwoyo wangu mwoyo wangu ishe ni unondinetsa ndini pazoita ana hatina musha pazoita ana asi masingles pazoita dhumbu rine manyera vanhu mamwe acho andichanyatsomaziya but ari pamavhaina wavo ana era ana gare iri paalbum raera kunoti riripo tsime album rega oishe album rega so all in all pamaalbums ari ega i3 oishe era riripo tsime because mamwe nacho anga right. Ndiye kamuzukuru tondera uyo so mazuva ekupedzisira tinzwe kuna tete Febi kuti zvakafamba sei? Anga kusimbirwa nekurwara wakadaidzwa kugirama apo wanga kurwara takunyasa kuona kuti munhu uri kurwara wakadaidzwa kugirama kumaria kumarekodzi ake ndobva aenda pakauya wakaita 2 days ariko wakaenda netrain achibva andopuhwa mari yacho achibva atenga black and white ka TV kwabva auya wakaya futi netrain manhero acho wakaenda netrain kwasvika kwakuita zvinhu zvake obva adzoka futi the following day yacho ndo zvakatiunzira panapa akaunzira mbuya seti yemaplates madina plates akati present yenyu imai imimi vanhu vese TV iyo handidi kuona mwana unoenda kumba kwavanhu handidi kuona mwana unoenda kumira padhopo pevanhu achikumbira kuona TV yenyu yapwe. Asi mimi matomboenda here kumaraini evanhu muchinokumbira kuona TV? Vadiki vaienda kudzimba dzavanhu. TV dzanga dzisati dzawanda? Dzisati dzawanda. Tanti story nawo zvedu. Iri kusera makavhura apa? Ndizvino izvi. Panguva yacho zvaikosha? Story natanti neredio chete. Saka wakabva wasumudzira mhuri zvikanzi aiwa ndauya neblack and white makazvitambira sei makapembera sei pauya takapembera
tikaita kunga tiri kucelebrate kapati achibva atitengerane kuti ngatifarire mudziyo wedu watamwanda uya nawo kupemberera TV tisingaiti sinazvo. aiwa zvinofadza chose. Chii chaka akasimbirwa nei? Makumbo nemudumbu ndo zvakanyanya kumusimbirira kusvika pakufa pake waindoti mudumbu mangu makumbo angu kuti pakugumisira wanga asikachatogona kunyatsofamba. Tingati sisu munhu aitomboti achinzwa kudzimbikana achienda kunoita basa basa waienda waienda kuzodzimara atisiye akashakira kupi? Mutare General Hospital. Mama manyana ikoko akagara kumazuva mangani kuchipatara? Akatomboita mazuva ariko? Akaita about a week ari kuhospital but waingorwara ari panapa. Waindoendawo pakliniki achidzoka achidzoka achimboenda kuJeneral Hospital kwacho achinombotariswa ikoko achidzoka kuzozimara taona kuti azvichaiti ochiendesa kuJeneral Hospital. Saka message yakauya sei panapa? Pane vakomana ve-Run Family na unzani Mumbure uya unonzani Mumbure wairidza ne-Run Family na nekwambarutsa vakadhiraivha vakanga vaenda kuomuona palanje. Inini ndakandiri panapa, vana mai vakanga vaenda kuhospital, inini ndi ndakaenda sara ndiri panapa ndichitoti ndichaenda kopinda visit yemanheru. Tebri yanga iri apa ndichisona ndakagara uko. Saka ameno kuti ndakangonzwa sei kwabva ndabuda panze kuma-22 vanangobuda panze ndona motika iri kubuda kukona huko. Ndikati motika iyo ine vanhu vakamira iri kuenda kupi? Payakangosvika apa ubva ndatoona kuti mafaces aya anhu ihama dzepanapo ndona vari kutochema. Ndobva handina kumira panze pacho ndabva ndadzokera mumba ubva ndangogara pacheya pana ndakangogara ipo ubva wangopinda muno zvikanzi mukoma akusisina. Ndikati zvakanaka, ndakangoti zvakanaka ko mai varipi? Ndo zvandakabvunza, mai vasarepi? Kanzi vari kuteera navo vari kuuya navo. Isusu tatiriri umhanye kuuya kunokumba kuti pamwe maida kugadzira kudini kuenda tobata kuvhara musati maenda. Noti pavhiziti yelanji yemasikati ndo paakashayika. Zvadaro pane here vamwe vaishanda navo tingati vamwe vaimbi vakauyawo parufu rwake? Vakauya vakawandisa, vana Hosea Chipanga, vana Peter Mparutsa, vana Jerry, vakawanda. Makanomuradzika kupi? St. Joseph Cemetery usakubva. Imimi semhuri zvakakubata sei? Nanhasi kana ukambozvirangarira kana music yake ikango tinoisa diski kuti timbonzwa zvedu ati tinongogumisira takuchema. Nokuti wanga ari munhu wekuti especially inini hangu ndakandisiri panapa ndaroorwa. Mwana wangu iye wendati vari kuHarare uyo musikana ndiye waita take care mwana iye ari kuenda kuchikoro, inini ndisiri panapa. Zvekuti zvinondibata nanhasi kuti izvozvi wakushanda asi wakaita zvese kuti ave zvaari. Inini ndakaita samai asi the rest zvakaitwa napo in my absence.
Saka musikana akushanda basa rezoso. Ndi secretary ndi clerk ku DDF. Ndi account. Manzwakapo ndo mafambiro azvakazoita tine urombo choseka nekurasikirwa kwatakaitaka namukoma wedu po po aive munhu akaita sei tete kana imi muchimutsanangura? Wanga ari munhu waiteerera nekuda vamwe, kuda vamwe kwete kuti vemhuri chete, kuda vamwe even mumaraini chai, asi anga asingadi kudenwa, nanga asingadi, ende akadenwa unomusiya aita anoizi dzake, obva atiza, obva uya kogara kuseri, mofunga kuti sandiye, mozongoona vanhu vakupinda dungwe vachiti po watiti po upizve po wakagara ake kuseri uko iye ndiye ndo zvaiita izvozvo asi kuda vamwe havai zvokutoti imimi gogo waitozonetsana nevanhu vai kuti mukunyepera mwana wangu, kunyepera mwana wangu, asi ndiye unenge azviita. Maizongoona iye akuseka manje oziva kuti ndatofikisa uto. Ukamudena anga asingadi kudenwa, anga asingadi kudenwa, asi iye kuti unokudena munhu kurodhi uko kana kuti waitya kurohwa here kana kuti zvanga zvakadini ameno, asi wanga akanyararisa. Tingati sisu wakasiya mhuri here? Haana kubvira awana. Musikana wakamitisa achibva angoenda, isusu takazotozvizwa nehama yacho. Musikana wekupo waigara pamberi apo, wanga ari mistress parujeko apa. Saka ameno zvakangowirira nawo namistress iyeyo. Paakazouya nemwana ndopandakazozwa kuti mwana wapo. Iye po wacho akazvitaurawo munomu, iye mukadzi iye auya nemwana asati akufamba mwana wacho, asi wanga akumira akatotangira muno mukufamba, tikatoseka tikati saka wauya kurudzi rwako kati ndobva ndatangira kufamba mumba medu here, zvikanzi handiti ndewe pano, ndipo wacho totoseka tikati ndewe pano mwana wani, zvikanzi ndewangu. Saka izvozvizvi wakavenda namai yacho, up to now hatisi kuziva kwaari, tinondozwa hama dzacho dzamai yacho dzichiti uriko kwahonde kwamai yacho, asi mai yacho akashaika izvizvi ameno makore apera 2 years oso ameno. Zita rake hamurizive? Hatitombozivi. Saka imimi munhu kuudzwa nevamwe vavakidzani kuti ariko mwana uko wakura, imimi chokwadi here ropa renyu riri musango kutadza kuteera kuti tinoona kuti ari papi muzukuru wedu? Ndoteera ndichiti ndoteera kwani, handitombozivi kuti pani. Asi ka vanhu vari kukutauriraika kuti ari pakati. Pane wandakazoona inini, umwe watinopinda naye kuchechi kwedu, hama yacho akati kana munoya ndichizokupa adresi yepamba pacho chaipo. Saka atete mutosenza munonzi muiko muya anosenza mutauni asi anogara kuchikanga. Saka mimi atete muri kuti kudii nazvo izvozvo? Okwandarudza muri kuti kudii nazvo izvozvo? Isusu ini ndinotodai kuri kuti ndiine chouwiriwo inini ndaiteera ino ndindori munhuwo kana ndichiti munhuwo, I think muno understand kuti I have nothing, handina kuteera, ndingandoteera kana dai kwangu kuri kuzi tipe chekutipa, handina. Asi kungoisa ushungu kungoonawo kuti ari papi mwana uyu, zvimwe zvese zvinozotaurika izvo. Shungu ndinadzo. Shungu ndinadzo. Iye musikana ari kuHarare wakamboti wakatombosangana namai vacho vasati vashaya, akati mwana uripi? Sekuru wangu aripi, wakura here? Zvikanzi ariko kumusha, iye ari kusenza amene kwanga akusenza kuHarare, teaching iye aregera. Akati munazombouya naye, mouya pabasa pangu ndimboona sekuru wangu.
haana kuzombouya kwazozwa kuti mai acho ashayika. Aiwa, pari kunzwisisika va. Nokudaro toziziva mukoma Popiri vakaimba nziyo dzakakurumbira. Kune sangano ravo revaimbi kwavanowanawo chauviri ikoko pashoma nepashoma papo. Munomboendawo here, munomboshedzwawo here? Tisati takamboshedzwa. Kubvira mukoma vashaya? Hatina kana kumboshedzwa kana kumbonzwa nezvazvo kana rinozwa. Asi pane wakambotiti imimi muri kudii kuenda hapana vakasiyiwa here kuti vazoenda kuzimura kwacho ikoko. Ndikati pakanyorwa Stephen akashaya naEmily naCharles. Emily ari kuHarare iko, asi kuti ndinoramba ndakabatikana nebasa kwangu. Ndikawana time ndinogona kuendako. But iye zvinezvi ndakabatikana nebasa because office yandiri kusenzera is next to president's office, saka kufamba kwacho kunonga kunditi neti. Asi Charles kuti asimuke panapa munhuwo wakafanana nenini, yes nothing, haashandi, hapana chainacho, ndiri kutochengeta futi. Peko zvinhu tingati here mumhuri masara umwe angakwanise kusimudzira chipo cha ngoma? Watiri kutarisa nditonderai, because even masongs apo wacho amwe acho unoaimba. Tonderai uyu ndiani? Mwana wangu, mwana womunin'ina wangu ini, saka mwana wangu mai acho akashaya. Anonzi Tonderai yani? Tonderai Kashiri. Kana kuti ameno zita rawo raanodaidzana kumasango kwawo anoti Oblong. Asi mimi muchinyatsokuona chokwadi chipo chiri kupfuka here? Chipo chiripo, but handizivi kuti chii chinomboitika paari. Chipo unacho, kana chekuona tumabasa twacho achidaidzwa unacho. Asi kuti ndinyaso kuona kuti zviri kuda kuzogumirepi zvinotondinetsawo. Ameno kuti zviri maari iye wacho here usikadi kunyatso kuti mbiri yake iendererewo mberi, kana kuti pane zviri kumudzongodza, I don't know, kana kuti mafriends ameno. Imi muri kumusimudzirawo here nekuti zvimwe zvinhu zvinoda kumhuri kupawo support? Ini ndinotoiti kazhinji kacho ndinenge ndakutopopota ndiko ndinoenda tsanga. Pamwe panouya vanhu vanenge vachimuda, iye hapana, watorwa nezvidhakwa zvinoenda komwa zedhuku. Hapana kana kuti ataure kuti ndiri kuendepi, hatauri. Asi iye unomwa zedhi? Zedhi hamwiba. Ndikandine mari ndoatengera masupa pano. Imwai panapa, but anozongopoya vachienda. Tete FB anzvadzi yaPopiri wandiri kurukura naye pano pa kudanga mvura panamba T217. Nokudaro Popiri mumwe akava zvekere wenhengo yeZimbabwe Music Rights Association inonzi yeZimura, akapinda mugore ra27 April 1989. Namba yake yanga iri namba 209. Mavanzwa kapo Tete ndo mafambiro azvakaita amadu atereri. Vaimbi yokamutare vane shungu, vanoita chinonzi chirwirangwe. Manzwa apa mukoma Hosea Chipanga vachitiwo takaitira gala Popiri paakashaya. Nokudaro amai vaPopiri munhu uye anga kutambudzika nekuda kwezvikwanisiro kuti upenyu ungafamba sei. Asi vaimbi vekwamutare vakabatana chose zvokutoti kungoti badzi inhau yekuti Paul akazokasirake kutorwa nenguva, asi vanga vane urongwa hwavanga vainahwo mukoma Blessing Shumba, mukoma Brian Samaita namukoma Rogers. Vanga vane urongwa hwavanga varongera kuti vakwanise kureiza mari yekubetsera muchembere amai vaPopiri. Ini Rogers
Bepete, ndiri muimbi wenziyo dzechitendero, ndiri kuno kwaMutare. Ndinonzwa kubatikana zvikuru sei nevabereki vevaimbi vakanga vachiimba music yemhanzi iyoyi, kuti pakazofawo vana vavo hapana kana chinhu chavanokwanisa kuwana mushure maizvozvo kana vana vavo vaivachengeta kana vasisiripo. Ndinonyanya kuyeuka nyaya iyi ndikarangarira mai vaPaul Phiri, muimbi akanga aine mukurumbira chaizvo muno muZimbabwe asi ari kuno kwaMutare. Mai vake vanopota vachiuya tichisangana navo murodhumu kana kuuyawo kubasa kwedu vachikumbirawo rubatsiro. Saka asi isusu vaimbi tiripo, zvinhu zvinondichallenja zvikuru. Saka tanga tine urongwa inini na mukoma Blessing Shumba na mukoma Brian Samaita kuti timobilize vamwe vaimbi, tiite meeting tione kuti chii chatingaita chekugona kuvabatsira kuti vararame. Vaimbi vemazuva ano tasiyana nevaimbi vekudhara, izvozvi taane civilization. Saka tofanira kushandisa mukana iwoyo kuti kana paine vanhu vane need musociety yedu tikwanise kuvabatsira nemumhanzi. Kana iri gala toita gala, toita fundraising, toimba, tounganidza mari yawanikwa ipapo tokwanisa kuvabatsirawo sekuti munhu akanga ainesu munyaya yezvemumhanzi. Ndatenda hangu. Ndinonzi Brian Samaita, ndiri muimbi wesungura kuno kwaMutare. Ndinonzwa kubatikana zvikuru kana mhuri dzevaimbi vakashayika dzichitambura. Tine example ya mukoma Paul Phiri, ndifunga vanhu vese vanovaziva, vaimba chaizvo nazvino nziyo dzacho vanhu vachiri kudzifarira. Mai vavo vakasara, munhu ari kuratidza kuti ari kubatikana zvikuru kuraramisa imwe mhuri yasara. Sevaimbi vaMutare tiri kubatikana zvikuru kuti chii chatingaitire mai ava, kana kuti kana vaimbi vamwe, kana kuti ndingave ndirini ndafa nhasi, vana vangu vachasara vachirarama sei. Saka tagara pasi, ini saBrian Samaita, mukoma Rogers Bepete namukoma Blessing Shumba, tiri kuita meeting tichiri neurongwa hwacho iwowo kuona kuti tingaite gala here kana kuti tingabatsire sei mai vaPaul Phiri kuti vakwanise kuwana raramo sezvo tiri kurwadzikana semumwe wedu muimbi akatisiya. Izvozvo hatisi kuperera pamai vaPaul Phiri, tine dzimwe nhererachirikadzi dzirimo mucommunity muno. Isusu vaimbi veMamutare tiravanhu vanotarisirwa kuti chii chatiri kuita pavanhu ava. Saka tichabatsira vese ivavo, tichaona kuti kana iri gala yatiri kuita neministry yatirikwanisa kusedza nayo ndeipi ingakwanisa kuongorora kuti ingachibatsira sei vanhu ivavo, because we are very concerned. Hazvinakidza kuti nhasi ndakamira pastage ndakabata gitare, umwe munhu ari kusafa whereby anokwanisa kubatsirika oneka 2 cents ka 3 cents kanobuda mukuimba kwangu ikokoko. Wasera seko Darlington Chembwa Lena Omahechani Amutape Ganizani Ndungwa pa Guruwe Faithful Chitaunike Wasera se Ando kamba kana dziko watina musha kubva kuna iyeka Paul Phiri aiwa chimbo changu kuti matapirirwa ndiko kambo ikaka
kakambonetsawo makore apindayo. Vadikani vakatisiya, vakatirwadzisa pamwe nemhuri dzakasara, ngavazorore zvavo murudo rwaShe kusvikira tasanganiswa muumba yaShe. Mabunzo akamuimbi uyo po Piri ndo mpiri yake yawe nayo mafambiro akaita funga mangozinzira Omega yangeri chachangeri mari yaibva nepamanika lenda apo ka chimudhara chacho Ernest Mtundu pa South Lipaka pa Muriseko Date zviri kufamba izvo. Richard Daura makuru ani baba wasira bwanji bwana wanga zikuenda DJ Dennis Jerera sikululiwe nzima kumakore moyo kwa mtare huko zviri kufambira nzase
National FM. Ay, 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 ay. Regai nditendeka zvidadiso zvenational FM mese ka mwari wakuitire zvakanaka.